Undenda mbamari yacho. Ndeona. So find out first where you think I get the money to give Chivhayo to give people, rather than wasting my time about somebody losing his money. Ndinotambira zvakare pano pachannel pangu papress Makara pano pachannel yemakuwa channel inozivikanwa nyangwe napresident weZimbabwe. Ndichikutambira pano pamakuwa nchiti welcome back to my YouTube channel. Kana chingori munyu wanosaba baya subscribe aiwa tiri kusubscribe pachena mahara ubhari risque haunzi swipe kana kutepa kana iko cash kana inbox kana ngava chi kungobaya ka subscribe so that unoona updates anotera pachena mahara kungo notification yako ndori, you understand? So munyaya nhasi nenyaya iri kutrenda nyaya president vachiramba kuti havana chekuita nezvikuitwa naWicknel Chivhayo, havana chekuita nezvikuitwa naAquaman ari kupa vanhu maaqua, havaziye nezvenyaya idzodzo. Vari kuti ivo havangatambise Wicknel Chivhayo frandi, vabva vatasa frandi ava vakati I can't see him on my frandi, so ini handizive zvikuitwa nenyaya idzodzo, ndomupa mari ndichiwana kupi nditodawo mari, understand? So if it's obvious, maybe like, comment, share, subscribe my channel for more and more content, understand? Make sure you comment down in the comment section muchitiudza zvamuri kufunga, understand? So guys, let me show you the following video. President Ochita havana chavari kuziva nezvenyaya iyi. And let's go, let's get it. There's a lot of speculation around zvese zvaanenge achiita. Vamwe vanenge vachiti ifront yapresident. Front. Ndimuri kuvatuma. My front. So this I see it abundantly. I don't see it. So this issue has been very topical. Okay. Issue yekuti zvinzi mari yashandiwa nepi, vamwe vachiti imari nepresident vanenge vamutuma. So tada kunaa explanation vanomutuma kudini. Zvaakuita zvese zvachingopa vanhu mota nekwanhu. Undenda mbamari yacho. Ndeona. So find out first where you think I get the money to give Chivhayo to give people, rather than wasting my time about somebody losing his money. So you can't bother me about somebody who is a philanthropist. Vinanga achiba kuda taituma mapurisa kana kuna asata vanenge abigwa, please report. I bet guys, thank you for watching the video till the end. Please like, comment, share, subscribe my channel for more and more content, understand? Tell me what you think down in the comment section. In asquisa mahoni wrong and mafungiro wangu hapa, it's no peace sense. Ndunguru mutaura ashisa na ukuwanu. Usakangana kuti subscribe mahara guys, nokutendai nekuona kwameta video runori. Tichiti tunobatana pachikavi notera zvagare nemakuwa anotevera, you understand? Let's go, let's get it.